ndakamba kugara munzvimbo iyi muna 1970. Kubva muna 1970 muna ana machi kwabva ndatangisa kuchisenza ndichifenza nzvimbo yangu. Ndakafenza nzvimbo musha wangu wese kubva muna 1970 kusvika muna 1973 ndanga ndapedza kufenza. Musha wangu wese wakatenderedzwa ngefenzi. Hapana pendinoti apa nhasi uno fenzi yaora kubva 1970 yaora, asi musha wangu wese wakatenderedzwa ngefenzi. Hapana chimwe chendingatutsira kunze paipo. Chandinetsa nhasi uno wasikana wekwakavhinga wapinda mukati mwemunda wangu, wapuka waya kupinda mukati mwemunda wangu, uchiti munda wamai wavo hazi waisorimwa ndimai wedu. Damira pamberi pedera MUTASA. Damira pamberi pedera MUTASA. Zvese ndikuchukwana. Zvese zvachataura ndezvichukwana. Ndikaimba chibatwa nemuntu. Ndikaimba kubatwa nemuntu. Mwari arimbatsirwa. Mwari arimbatsirwa. Inini handina zvizhinji pamusoro MUTASA, pamusoro pevarinzi. Inini handina zvizhinji zvandinogona kutaura panhasi. Nokuti nyaya yedu iyi inyaya yakatotorwa kare ikapera. Chandinogona kupa itsamba dzandinadzo dzakabva kwashe wedu Samanga. Ndo dzandingakwanisa kuita kuti mitombo nadzo. Alright, asi pandinoda kubatsira izvi ndito kuti mukaona iri mudare rimwe timwenzi haina kupera. Dai yanga yakapera dai isina kuuya munhu. Fenzi risotoka kwakurisa. Hauna fenzi. Hauna fenzi. Munda wedu isusu hauna fenzi. Munda wavo iwo hauna fenzi kusaidi pedu. Asi kuti chiripo mugano pamunda wavo ne. Sorry. Mbogerei basi. Suggestion though. The application for interdictor. And my application for interdictor passed punish judgment. Because my window would have for 26. And that's the so it means it's usually suggestion. Chinoshanda ndechi chamuri chereka sei chakapiwa naye Samanga, right? Zvazvinoita manje ndoti kubatsira muone kuti tinoshandidzana sei madzisheneni. Inoyi inoshanda sei appeal court yekuti munhu akatongwa naishe asakafadzwa kana asakawirirana nemutongo waanenge apiwa naishe anoapira kwandiri kuti nditande kuti nyaya nditarisise kuti nyaya iyoyo kuti yakamira zvakanaka here, kutongwa kwayakaita yakatongwa zvakanaka here, kuti yakatongwa zvakanaka.
So zvazvinoreva ndezvekuti iyi judgment yakapiwa naishe haisi final, nekuti ava vakatoapira against chi judgment iyoyo. Saka zviripo ndezvekuti saida ini ndokwaswa kuti zvakatongwa naishe ndizvo kana kuti handizvo. Kana zvisizvo topa zvatinge tafunga kuti zvatiri taona tatarisa kuti ndo zviri correct handizvo. Saka iyi haikutadzisi kuya kudare kumwe, ndiyo yatokonzeresa kuti muye padare panapa, nekuti awa havasi kufara nemutongo upi ndosaka wazoya kumwe. Asi imimi zvamakazoita apa makabva machizoenda manje pamajor street uko mubva madhiri kukumbirawo interdict, application for interdict yekuti awo wamiswe kufenza, kurima, kuita sei nezvese panzvimbo ipi iyoyo handiti. Asi izvozvi zvitakamira izvozvi nyaya yaseko kupinda mumasha pamajor street ichazopinda musi wa 26. Saka izvozvi bepa renyu harina mutombo, saka hatikwanisi kurishandisa munomu. Zvakafanana nekuti mwana waapply kumutare teachers college kuti uda kuita teacher, wobva adaiswa kuinterview, tsamba yekuti uya kuinterview musi wa 4 yobva yauya. Isusu tobva tatotanga kuti vachitomupai mari yaticha waaticha handizvo. Munomirira kusvika chii aita interview apasa wobva azopinda kuti wawachi wakutrena kuita chii ticha. Kudaidzwa kuinterview hazvirevi kuti chii watoticha kana kuti watowana nzvimbo. Zvimwe chete zvamakaita makaapply kuti umwe munhu amiswe, asi hamusati mataurirwa ba kuti zvamataura kana zviripo zvinokodzera here kuti amire kana kuti aenderere mberi. Saka hatichitori chipepezo chechi sejudgment handizvo, right. Saka nyaya yenyu zvainongoda chete iri kuda inspection in local. Wondevhare lini nasi nasi Friday 21. nasi. Saka 26 is next week. Is it Thursday or Friday? Wednesday. Right, okay. Saka endea inspection before Wednesday. Wakudzika kuwatarisa inspection in local. Waona kuti pamutaura ine kuti fenzi yenyu yamakasa 1970 yanga iri apa. Awanofanira kuchidzika waona kuti ichokwadi here chamutaura kuti fenzi yakanga iripo pa1970 kana kuti fenzi akadii hapana. Then ava kutaura kuti takagara ipo 1957 pachada sabhuku, pachada maneighbors, vanhu vakatenderedza vanoziva magariro ipapo, vanhu vese vanenge varipo vachipa umboo, ava vakomana vachiona kuti ichokwadi here chikutaurwa namai avo kana kuti ichokwadi here chikutaurwa nani nasekuru avo. Saka vari kudzika ikokuma tichi saka Tuesday dzikai uko Tuesday. Saka Tuesday ingaimese maoko vakomana vauya vatarisa zvimwe zvinhu titesa ndisi Tuesday ingaime vakomana vasvika oenda panzvimbo pamwe mazikwanise moitaura Tuesday. Ndowane panzvimbo yacho. saka ngasangana Tuesday.